Saka musatye, ndinemi mazuva ose kusvika paguma kwenyika. Ndozvandakazvarirwa 19 Handitombozivi kuti zvii zvakaitika ini. Ndakangozopepuka bhishopi vachindirayira apa kuti sumuka, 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 usadaro. Kana munhu anga asingabereki vana azobereka vana toziva kuti kuna Mwari. Ndozonzi Mwari. Ndozonzi Jehovha. Zvonzi Jehovha mabasa esimba muupenyu hwemunhu. Africa yedu. Anga achinetswa nemweya yakaipa yobva yaparadzwa osara pasina mweya yacho yakaipa.